wedu ticharadzika kagamba kumarinde anoradzikwa magamba National Heroes Eka timu current affairs vatoveko nenguva dza 10 o'clock tinenge takuendesa kawiresi ikoko. Ndedzipi dzimwe dzenyaya dzamakabatira kamhuri yeZimbabwe muchirongwa chanhasi? Ndine nyanya mhuri yeZimbabwe yakaitika kunonzi kunyazura yepamusha mumwe murume aita zvekusevenza achigara mukati menzvimbo ari muprofita. Pakaitwa choto vanhu vakaungana vari pakereke vakarara vachinamata usiku hwese achibva angotenga kuti icho asi kupera kwazvo ndokwanisa kuudza kuti chii chakamvenge chinzi icho uye zvii zvakazopera sei. Nyazura ndine nyaya yekuApples kunonzi kwaJacha ePatton Park. Nyaya iyi inorwadza inosuvisa mhuri yeZimbabwe. Baba vakaroora mukadzi vakaita vana vanokwana kuita ivo vana vaita vana mukuru wacho murume ane 23 years zokubereka akatomboroora mukadzi akaenda asi haana kuita mwana. Murume uyu akazofa mhuri yeZimbabwe vanhu vari parufu. Hanzvadzi yababa vane mwanakomana wekufa vakaona vakushevedzwa nambuya vaamai ane mwana afa kuti tiri kukumbira timboita dare pano tigari padivi. Ndokubva vaende padivi kunoita dare zvikanzi sori tatiti kuzivise kuti mwana asi wepano varidzi vaya kuzotora mwana wavo asi chero uri mutombi. Baba Isabel parufu ndo pada kuitwa dare endi dare racho rushedzera kuti sori mwana hasi wepano mwana angakura sei 23 years. Lese vabereki vaya kuzotora mwana vanobva muApples kunonzi kwaMunyuki vacho vari kugara nemwana vari muApples kwaJaja hapana 5 kilometers apati pakati apa ende vatouya vachiti vari kuda mwana wavo ende vari kutofambira mapepazi nguva yese mwana ari pamapepa. Inzwai Zimbabwe zvinonakidza mwana uyu anga nechitupa nebirth certificate masaiti ese handizivi tsamba inobuda muchipatara mwana ari mudiki iyai inotoresa mabirth nezvitupa zvingani iri imwe chete. Icho chiriko kuna Baba Isabel ndofunga nhasi mukangotanga neupdate yeparuwa iya yemusikana then topinda kamuchitoro neGoho fertilizer tozonzwa kanawo chipinga chodhadhama nthawi ziri kudiyana. Icho kwadi mhuri yeZimbabwe ndiri motiri mukati mekufamba mukati mekufafedza nekutsutsa matimana wose enyika ino. Paka Harare Ruwa Soromio chiri kuti tani. Nyaya yekuHarare Soromio mhuri yeZimbabwe inyaya yemusikana iya yatakataura kuti musikana uyu ari kuramba achifonderwa nemukomana wake ari mukati mekudana naye kusvika azotaura kuti hauchafoka ndiona zvechokwadi asi chakataura pafoni haakuenda usiku ndipo akufona kunyangwa akadzima foni inenge ichidavirwa akazosvika pakutochinja line kubvisa imwe network achiisa imwe network asi aingofona. Inzwai zvakazoitika mhuri yeZimbabwe. Zvandiri kutaura zvinhu zvinofanira kuenda zvemusi weFriday. Pakati apa pesa asati ndabvunza zvimwe zvacho chikonzero chakati chikundikana kubatana ndanga ndiri mukati kukunzi kuguta reHarare. Inzwai zvakazoitika. Mwanasikana panhepfenyuro ine chimuti takataura tichiti mwana uyu anoda kubatsirwa. Vanokwanisa kubatsira mwana uyu ngatiite sei? Ngatibatsirei. Kwakabva aenda kune mumwe muprofita akati ndichazama kumira nesimba redenga. Mweya mutsvene zvawakatira takausvika pano kuzoporesa ndoda kuti ugoporesa Mwari vakuratidza simba ravo chikonzero basa ravo nderekuporesa nekununura vanorwara nevane matambudziko. 10 euro she will be for zvadaro mukoma KB ndokubva apiwa munamato zvikanzi munamato wanda kupa uyu ucharara wakaisa musoro wako papilo paanongofona natikofa kudziya ndobva apiwa zvakare tinoiti glass kapu yeglass yai yekuti unoona mukati kuti mune chii but manga musina chinhu. Zvikanzi kapu yemunamato uyu nguva yaunongomurota unobva wasandura pilo yako handi kapu yakagara sezvairi wobva waitora kapu iyoyo papilo ipapo weitsindikira papilo apo uri kutaura naye apo wasandura pilo wobva watsindikira kapu zvakati pamusoro pepilo. Zimbabwe kana muri kuwanono profit kuti muri kuziva kuti pakabuda shoko rokuita sei chii chakaitika ngoma KB. Inzwai achibva tanga kusika pafoni so musikana uye achibva kunobatsirwa kwamadzibaba icho kwadi akaenda kumba 12 o'clock kudziya mukomana akabva afona apo akatofona pa network yanga achinja line ndio pakafona ipapo. Saka musikana akabva tora akabva ashandura pilo
ashandura pilo ndobva atora kapu ndobva aikwidibira pamusoro apa vari bhizi kutaura zvikanzi chiko nai mwanasikana asi unondora senge musatanisi asi unondora senge muroyi asi wakunitora senge munhu akafa zvauri kuita zvinoitirwa munhu akafa musatanisti kana kuti muroyi uda kundisa mukapu ndingakwana here mukapu usadaro handina kufa ini handizi muroyi ini handizi musatanisti inini orati bhebhi ndada kunzwa kuti uri sei ndiri kukumbira kana wakurara ufuke kune flu iri kuurara baba Isabel muri kuti musikana achitaura nyaya iyi anobudisa musodzi anochema muri yeZimbabwe anochema ndangoti ndinzwe kuti uri sei asi kana wakurara usakangana kufuka ndoda kuti kuri kutonhora kune flu iriko iri kuuraya uri kunitora senge musatanisi senge muroyi kana kuti chii ndingakwane mukapu mukapu zvauri kuita izvi zvinoitirwa ipapo saka kapu yori kuidibira iyi ndingakwana mukapu here handina kufa ini handizi muroyini handizi musatanisi worati ndakuenda bhebhi ndada kunzwa kuti uri sei asi kana wakurara usakangana kufuka kune flu izvi zvakaitika rini akafonerwa rini musikana paakaenda kunotsvaga rubatsiro kwamadzibaba ithursday because musi wafriday ndopadaifana kutaura nyaya iyi handinazokwanisa kuitaura nyaya dzawandisa ichiti ndine update pandazokutaura saka izvo yasati ndazoziva kuti friday saturday sunday kusvika nhasi kwakamira sei regai ndikubatei muromo Zimbabwe muri kunzwa kaupdate kubva paruwa Solomio Harare shasha ndimi Sandra Chirenje yese tichikumbuka kaganyura patwa naGambaradziko Major General Retired Evaristo Dzihwema amweoka aratisiya ntsiku ya 25 June 2026 ari namakore 63 yakubariwa kudziko raIndia kumweko kwakanenda kakarapiwa twatenepo kaapaswa Gambaradziko ulemu wa Gambaradziko achapendesewa kantsiku ya lero uno kumanda yandipendesewa kama ya dziko ya National Heroes Eka Team Current Affairs atoyembekeza nenguva za 10 o'clock tinenge tichikuendesa ikoko pari zvino baba Isabel regaika vapfapfaidze chimwe 10 minutes to 10 baba Isabel pfapfaidza chimwe icho kwadi ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudzura kuti kamatima nawose nyika ino paka nyazura chakunyazura chiri kuti tani sabhuku kachifi ehe okay kune nyaya yakaitika muri yeZimbabwe kune pamusha mamwe makereke anoti honored prayer vamwe vanoti choto vamwe vachiti pungwe zvichenda ndinonamata kukereke kopi but kereke yadi kutera ndezvemweya pane mumwe rume aishanda mukati menzvimbo iyi achinamata kereke iyi semprofita pakaitwa pekereke apa vachibva vaenda pakereke ipapo vachibva taka kunamata ipapo usiku achibva taka kungoti icho vanachitevera chibanja icho kusvikira ende pane imwe nzvimbo yakangoti hazvina mhosva maikoro ndobva angoti pasi ke vanhu ndiye munhu kudira mvura ndokuita sei kusvikira munhu afira ipapo vanhu vakangozomufukidza ipapo havana kumutakura kusvika azotakurwa nezuro masikati nemapurisa kutaura kune kwatiri kuita akaisiwa mumochari ndizvo zvoga zvakaitika baba Isabel muri kuti kunyazura chii chakaitika kune murume muprofita anga ari papungwe yekereke vari mukati mekunamata muprofita anga akokwa here kana kuti ndiye anototungamira chechi ipa pamba pake ndio kereke anonamata iyoyo panga pari pamba pani ayi pamba pevamwewo but pasiri pamba pake iye atori mushandi anotobva kune imwe nzvimbo achiuya munzvimbo maari kugaramo atori munhu semushandi okay asi achinamata mukereke panoita muprofita ari mune imwe kereke vanhu vachinamata vari pane imwe kereke uri usiku achibataka kuti icho zvinoita mamwe maprofita achiratidza kuti ane chinhu chaari kudzingira achibva asvika pane imwe nzvimbo yaakangomira akati hazvina mhosva maikoro ndobva angoti giriki chipasi ndiye munhu amombozama kunamatira kuita sei akomana munhu atotonhora kauya kusvika munhu atofira ipapo kusvika atofukidzwa ipapo kusvikira mapurisa nezuro azomutora nezuro masikati but zvaitika kusuwa nezuro usiku nai baba Isabel atofa munhu chii chainzi icho nemuprofita ameno kandi anoona maziso zvemweya mukoma KB ameno anoona nezvemweya kuti vachiti icho paipa vanenge vachionei hatina mazuva futi mukoma KB kwafa munhu zvakare aenda kunobatsira zvakare kuEpworth nhasi uno mwari kuti icho zvakare zvinofanira kuitwa nevanhu vakaita sei panyaya dzemweya mutsvene idzi nokuti vanhu vanenge vachiona zvatisingaoni zvii zvinofanira kuti zviitwe ichokwadi
chii chinofanira kuitwa? Uyu muprofita uyu anga akokwa here pachechi apa? Ndio kereke yanonamata. Ndio kereke yanonamata. Icho kwadi. Ndiye muprofita mukuru anga aripo. Ndio mwe maprofita but ipa pazuwa ili ndiye yega pa maprofita anga aripo ndiye yega iti icho kusvikira azosvika pangwego. Mamwe maprofita anga aripo vari kuti kudini? Hapana ni yadza kutaura. Ende kubva zvaadona hapana chavakwanisa kutaura. Munhu atongofa. So vanotomirira kuti vanzwe kuti iwo mweya umwe maprofita aripo but vanhu vakutomirira postmortem kuti vaudze kuti chii chiri kuitika. Handizivi kuti mweya upi. Ya, zvakaoma. Zimbabwe muri kunzwa kachiri kubva kakunyadzura 7 minutes to 10 ndo pafika nthawe pali manje pane chimwere chiri kupisa tisatapinda kamuchitoro neDMR Earth Moving Training Specialist. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati medzimba yekufamba idzo ndo vanopindira muri yeZimbabwe paka gwanda Chakugwanda chiri kuti tani? Kugwanda muri yeZimbabwe kune nzvimbo yakaita sekuti yanyanya kufiwa ende vamwe vachidonha vanhu chingoti pavhiki munokwanisa kunoviga vanhu vatatu vanhu vana vakuru vakagara pasi kubva machifi kusvika kumasabhuku zvikanzi tokumira tigotsvaga munhu anouya kuti azobatsira vanhu. Akapinda muvhileji rekutanga ndopapinda vhileji rechi2 vakuru vakashevedzera kuti vari kumabasa vasipo munhu nemunhu ngaanyorese zuva raari free. Munhu anenge auya kuzobatsira pano afanire kuchinja kubva muvhileji achienda mune imwe vanhu vasati vapera. Vamwe vakakomberana vachiti vamwe tiri kuchekwa nyora vamwe tiri kugaurwa vamwe tiri kutorerwa zvinhu asi mukati mekufamba tatoziva kuti kusangana nakanyemba anofamba usiku isu tikachekwa kati katorerwa zvinhu zvedu nakanyemba tinopinda peace. Saka munhu wese ngaatorerwe zvinhu kana mati tiwirirane. Munhu wese ari kubasa ari kunze kwenyika ngaauye ari kuramba kuita chirongwa ichi asatsuke munhu nokuti anozokonzera kukwadza vamwe. Vakatanga kuita vhileji rekutanga vanhu vapa madays kusvika vanonoka zvikanzi tikambiswe basa nevamwe handi munext village kuchi vakatanga kuti vamwe vakurwara kumashure zvikanzi vanhu vamakasiya vaya ndofunga ndivari kukonzera chite sei tigorwara. Mubatsiri akanzi ona ndiwo vakaita zvinhu izvi ukatorera vamwe vanhu zvinhu nhasi unoona vari kurwara. Vanhu vari kurwara vari kubva kupi? Urwere huri kubva kupi? Isu vamwe takachekwa zviri pachena kuti vanhu vakasiyiwa sina zvavakatorerwa ndo vari kukonzeresa. Mubatsiri toita sei? Haungairi kunotanga rimwe village usati wapedza kunuku. Vari kumabasa kana uine simba ratidza simba rako. Vanhu ngavaje ngavashedzwe wauye vanhu vachibva shedzwa vanhu vachibva varamba. Vanhu varamba nyaya ikaiswa kumadzimambo nemasabhuku vanhu vakatumirwa matsamba vanhu vakafonerwa vanhu vakasauya. Mubatsiri akati ndipewo 3 days kana kuti 1 week zvangu ndiende kune rimwe village. Vanhu vakati aiwa inyaya yekutsvaga mari kuti uende kune rimwe village unokuenda sei usati wapedza. Ndobva atiwo inini zvandakuita handichaendi kune rimwe next village wangu ndaisa musasa wangu ikoko but handichatangi basa ndisati ndapedza muvillage menye but nditendereiwo kurara ndichifamba usiku wese. Asi ndiri kukumbira sekretary wakusabhuku akanemi musabhuku anondiudza kuti musha vanhu vasina kuuya ndeuyu village iyi ine vanhu 318 but ine vanhu 7 vanga vasina kuuya. Kwozoita 1 arimo munzvimbo anozviti inini pachangu nditori mufundisi wekereke rangu ndakafanana newe godobori utori mukuru kudare rako handikwanisi kuya kudare rako iwe ndiwe wakatiuya kudare rangu. Zvikanzi iwe watiuya kudare kwako chikonzero hauna akakugarira pasi matare sekunonzi maprofita mafundisi anonzi madzimambo nemasabhuku handiuyi ikoko. Zvikanzi inini handiuya ikoko. Zvikanzi nditenderei. Mufundisi akati pano pamba ndipo apapa ini ndiroema naMwari mupenyu Jehovha Mwari mupenyu anonamatwa ndiye wandironamata akandisika inini pamwe chete newe godobori saka inini handiuyi ikoko ndichanamata Mwari mupenyu. Ndokubva afamba mukoma KB usiku achienda mudzimba dzake dziyadzi. Aenda mudzimba idzi vanhu vanga vari muvillage vasiko kunze i2 1 nouyu nemufundisi uyu. Kwozoita vamwe vanga vari kunze kwenyika kwozoita vamwe vari kumabasa ikoko. So nhasi nezuro ranga riri zuva rechi4 vese vakakwanisa kusvika mukoma KB nezuro kusanganisira nhasi usiku ndo pasvika vese but vanhu kusvika kwavaita manje vanhu vaita senge vari kurwara but vanotaura vachiti vamwe vakauya vari vaviri vakauya mune zvakanaka but pakungodzika bhazi chete kuti vakuenda kumba vanga vakurwara njeri. Kungodzika bhazi chete vanga vakurwara njeri but vese vakasvika mudzimba dzavo. Nhasi ndo paka pachinzi izvo ndinoda kutaura nemi nenyaya yokuti kune vamwe vese but pakachinzoda kutaura nemi vese vachibvaita right. Ndinoda kutaura nemi but pandiri kutaura nemi ndinoda kupinda mudzimba dzenyu ndisati ndataura nemi inini taurai nasabhuku wenyu nevamwe vanhu vari mudzimba sekretary munzo chirongwa chiri muno muchii makambochinzwawo here nokuti muri kunzi mairamba
kwanzi mufundisi wabva chibva kuti kwete andidi kwanzi vamuisa chibva ita right vakudopindira mudzimba nhasi asi mufundisi kuramba kwavakaita ndivo vega kuramba kwavaita ndivo vega urora njere saka vamwe vese vari kupindirwa nhasi mudzimba but mufundisi kwanzi aramba ati mupamanga mupindwe so ndiye angangosara ega achita senge munhu akubvisa hembe but ari kutaura nezvekuti ndiro matabaro mupenyu andibvisirwe nini but achibvisa hembe pavanhu. Vangani vanhu vari kurwara kubudikidza nokuramba kwanga vaita kuti vaende kunobatsira vese vanga varipo 7 but 6 varaita asara mumwe chete mufundisi ari kuramba mufundisi ndiye asara akurwara but vamwe vese vatazotenda kuti ngatiite sei ngatipinzirwe but mawiri akaita ndo vanhu vasiri kuziva takaita sei because vese vazongoeka 1 mushure mekuti ati horaiti zvamuri kuramba nditenge rimwe village handichaendi kusvika ndaunza vanhu but nditenderei kufamba door to door usiku sekitari neusabhu uchindiratidza kuti musha nemusha uyu havazi kuda zvishuwa pasina 4 days paka vanhu vapindira ya pakaipa baba namai kadohwata pamount Habden magonatani arachipata kachimuti so machinzwa kaupdate kubva kapa Solomio kuzoti nyazura pamwe chete kanechekugwanda and musikana takwanisa kakutaura naye nekufamba kwenguva mushure mekunge kahurongwa hwekuradzikwa kwegamba kana kahwapera tichamubata kubva paSolomio pane zvakareka imwe update kubva pane zvataurwa kana baba Isabel akazofona zvakareka mukomana musi Saturday yes ikatinzwe mashoko kubva kuDMR Earth Moving Training Specialist tichataura kana musikana wekuSolomio ruwa monzwa kaupdate kuti nyaya yacho yasvika papi mushure mekunge tambotaura naye kapanhefenyuro akasiya nhamba dzake kuitira kuti kune vese vanokwanisa kumubatsira vamufonereka vachibatsira vamwe vakati huya kati kupeka munamato asi mushure mekunge aenda iko kunopiwa kamunamato achiudzwa zvokuita paanofona nenguva dzati 4 o'clock usiku anobva atomudza kuti naiwe unofunga kuti ndiri satanist here unofunga kuti ndiri chipoko ndakafa aiwaka ndangoti regai kanifone ndinzwe kuti waswera sei make sure kuti unofuga zvakanaka kunze kune chando usazobatwa kane flu yey inenge ndakutora kama messages enyu pamwe chete nemakhozi tinzwa kuti tingabatsire seko musikana uyu icho chekuSolomio ruwa chipoko icho ndinonzi Shelter Sanangura ndiri pa South Park Zimbabwe munofunga kuti chipoko here kana chiri chipoko chingafune chiti nhaiwe fuga kunze kuri kutonhora usazobatwa kane chikosoro usazobatwa kanedziwa neflu chokwadi amen muri kuti kudini musikana uyo wekuSolomio akadanana kane chipoko ngateedzereka muteuro waakapiwa ndinonzi Thomas ndiri pa Warren Park D ndiri kudzoka ndichitora kanhare dzenyu pamwe chete kane WhatsApp message amuri kutumira pane vari kuti baba Isabel ngavatipe update kana kuti nyaya yekuEastview yakataura kakuti mwana akabuda kahari kaive neropa kakadisappear yakazofamba seiko ndinonzi mai Vanessa pa Waterfalls don't worry ndinovabata kamanje baba Isabel kuti vatipe nyaya yacho yepaEastview ndabatwa namukoma tapiwa muduma paziko musatanisi uyu hakuna chituna chinodaro muri kufunga kuti murume akapfimba musikana wekuruwa uyo musatanist here nekuda kwekuti izvozvi zviri kunzi musikana uyu akazochinja kalaini raaishandisa mushure mekuchinja laini 5 minutes to 12 ichibva yabaka foni achibva tanga kufonerwa zvakare zvikanzi koma chinja laini aita kunobatsirwa kwakanobatsirwa kumasowe akanzi kana wakutaura naye akafona make sure kuti unopindurutsa kapiro yako muteuro uyu unenge uri mukapu iyi unobva kawaita upside down achibva afona mukomana zvikanzi saka iwewe mukufamba kwesika uri kuita uri kufunga kuti ndiri musatanisi here uye unofunga kuti ndakafa here chipoko chakambotaura nemunhu here Zimbabwe rambai makabata baba Isabel kavapinda mumbare pane chavamhanyira asi ndichaedza kubata kamusikana uyu kuitira kuti akupei update kubva zvaita sei kubva zvatataura naye pachimuti kusvika izvozvi kuti nyaya yacho yamira papi nokuti ndiri kunzwa zvakareka kuti musi Saturday akazofona achiudza kamusikana kuti ndakuchinja kwekushandira kakubva kumarondera ndakuenda kwaRusape saka ndichazokudza kana ndasvika kwaRusape ikoko pari zvino regai katitaure kana baba kwaramba muri seiko maCID edu ini ndiri kudaka kupa musikana uyu nhamba dzemubatsiri wandinoziva message yakaramba kakusenda asi ndakange ndamufonera akati sendai nhamba idzi message iyi iri kuramba kuenda ndinonzi maigwara kumvuru paBarock Farm mukomana uyu hasi munhu mupenyu ndakuzotya kuramba ndichiedza
maigwara kumvuri bharo kufamba pariseiko nhasi muri kuti kudiniko? Ndiri kuona kahonorable Joseph Chinotimba vari kuedza kakupinda muchirongwa amene kuti varoda kukomenta kuti kudiniko panyaya yekuruwa kuSolomio. Maichamwa paVanabo Clinic paGlendale pariseko, icho chakanyanya chipoko ndinonzi mukaro pamasasa. Okay, regai katiedzeka kuzobata musikana uyu munguva shoma iri kutevera. Tinotenda tiri kuramba tichiedzaka nhamba dzemusikana wekuSolomio Ruwa Harare kuti titaure naye pamhepo live. Baba Isabel vapinda kamumbare umu, tinenge tichingoramba tichiedzaka kuna Baba Isabel zvakare. Pane chanofanaka kubhozhongora vari imomo kanyemba nabhozho. Musikana uyo ngamborasa foni, ombogara asina foni zvake zve2 weeks kana mwedzi. Tione kuti mukomana odiniko. Ndinonzi Big Bento ndiri kuUnited Kingdom. Yes, chiri kubata chemoti kuUK, Dubai chiriko chiri kupindira zvakare. South Africa hatitaure kani, Zambia, Mozambique tinkufunani mwense. Pane atumira message unfortunately yatiza asi angachiti ko musikana uyu adini kuenda kunoripota nyaya iyi kumapurisa. Munoizviona sei vadiwa vaterere? Musikana oendere kunoripota nyaya iyi kumapurisa. Okay, regai nditsvage zvakare ka message iya. Chipoko icho ndinonzi Tinashe Kabudura ndiri kunoko kuMozambique. Chipoko chinofona here? Ameno Zimbabwe. Chipoko chinofona here? Musikana ndati ndikunzwa kuti uri sei kunze kuri kutonera. Make sure kuti unofuga zvinodziya ungazobatwa neflow. Hey, unozopindwa nechanda. Amen. Regai katinzwa kuti vamwe vanoti kudini, asi pane atumira message yokuti ngaende kunoripota kumapurisa nguva ichiripo. Ini ndinoona kuti chipoko ini ndinonzi mai kuripa paMurewa Center. Okay, Ruwa musikana uyo nganoripota kupolisi kuitira mangwana. Ndinonzi baba tapiwa ndiri kuStone Ridge kudemo 18 minutes past 12 ndopafika nthawe pari manje. Vamwe ndiwo vari kuti ko adiko kumbosvika nokumbonoona kagogochoro kuitira kuti abatsirwe. Tiri kuedzaka kumubata musikana kuti titaure naye izvozvi. Foni yake iri kuramba asikati sandabuda panapa kapa nepfenyoro ndichiedzaka kumubata. Regai tinzwe mashoko kubva kuna gogochoro kuti vanoti kudiniko kubudikidza kanenyaya dzechivanhu. Namba dzemusikana uyo dzakablokwa nemukomana uyo kuma network ese, ndosaka asiri kubatika. Ndinonzi Mai Mukozho Pandanga Hospital Zakajerera. Yamboita through patamboedzaka kutaura naye ende atatotaura naye izvozvi haisi kuita. Saka tichazoedza kamangwana first thing tingosvika panapa toedzaka kumubata musikana tonzwaka kuti update yakamira sei. Pane chiziviso pano zviri kunzi ndibvunzireiwo anonzi Kapinga anogara kuRuwa kuti unobva kuZambia here? Kana uchikwanisa please ndifonerewo panhamba idzi 0772 258 567 0772 258 567 0772 258 567. Inini ndinogara kugoromonzi, ndinodaka kutaura newe Kapinga ari kuRuwa. Kana uchibva kuZambia kana kuti wakateerera please ingonifonera pa 0772 258 567 0772 258 567. Ini ndinogara kugoromonzi, havana kunyora zita. Mekunge arwara kurwara kwakaita mukadzi uyu akarwara zvakaonekwa nemunhu wese kuti ari kurwara. Chimwe cheurwere hwakarwara mukadzi uyu inyaya yekuti akatora nguva yakareba ari munhu aienda panguva yevanhukadzi asingamiri. Arwara kudaro akasvika pakuti kuchipatara akatenderera kusvikira mukadzi uyu adzorwa pamba zvekuti veukama kusanganisira murume wake vanga vagongoshipedzera kuti tangomirira nguva nokuti tatenderera tanzwa muchivanhu muchiprofita nokuchipatara zvese. Mukadzi akazongofa ari pamba. Mukadzi uyu paakafa ari pamba vanhu vese vakachema vakaungudza nenyaya yekuti vanhu vanoziva kuti izvo kana munhu achinge afa ichokwadi kuti hama yako haisi hama yako, asi munhu wese parufu anosvika achichema chikonzero. Haisi tarisirwe munhu wese kuti munhu abviswe panyika, asi nekuda kwaMwari zvinobuda zvakadaro. Ndizvozvo zvadaro baba pati mwana waamai ava akataura mashoko ari vanhu vasati mwana amai vasati vafa. Zvikanzi veduwe ndapera mari handichisina chinhu ndatengesa nezvipfuwo kusanganisira zvaamai vangu, asi ndinokumbira kuti kana pane munhu ari kuita zvinhu izvi dai atenzura tsitsi aita kuti mai vangu vararame, nokuti mandiri kufamba ndine zvandiri kusangana nazvo. Harisi rufu rwamari kani, ndiri kukumbirisa. Akatorwa nevanhu vakawanda akaungudza akachema zvokuti vanhu vakanga vari pamusha uyu vachiona murwere uyu vakasiririka vakawanda. Vanhu vakawanda vakatoguma vakushedzera kuti vakanzwa tsitsi vamwe achibuda musodzi achichema achiti izvo tarisai ndiri mwanasikana ndiri 1 ndakazvarwa ndiri 1 handina kuzvarwa ndiri 1 takazvarwa
taura tiri vatatu, vamwe vese vakashaika, kukasara inini ndoga. Ndine ndiri kuchengeta mai, ndiri mwanasikana, akandirorawo hana chinhu, hapana hatichisina chokubata, kana pane ari kuzviita maererano nekufamba kwatiri kuita, vedu ngandiregerera mai vangu vararame. Mberi kweukama nemberi nevanhu kwevanhu vanogara mukati menzvimbo. Sabhuku akatora mwanasikana uyu akaenda akagara naye pasi. Mwana regati kuudze, mumaprofita nemun'anga munobuda zvakawanda zvimwe zvinopesanisa, asi ziva kuti Mwari ariko. Mwari vachiita zvavanogona, vachida kuchengetera mai vako. Siyana nekubata-batana nevanhu, nokuti mangwana zvinokunetsa. Mai avo vakafa zvakare, uchadzotadza kushawa wokusara naye chikonzero. Vanenge vachiti wakati puma, zvikanzi handina wandapuma, ndangotiwo kuvanhu vatinogara navo, kana pane ane zvaari kuita, ngaandiregererewo mai vangu vararame. Ichokwadi. Amai vakabva vafa. Amai vafa mukoma KB. Mwanasikana aisenza mukati medhorobha reHarare kunonzi kuBasasa. Ndo achitumirwa shoko rokuti amai vafa. Amai vafa. Mwanasikana akabva mukati meguta reHarare akatakura waitibidzira kuti mubatsiri. Ndo kubva wasvika ipapo akasvika nomubatsiri wake. Ndo kuti vedu weyo ndakambotaura mari mwezuro, ndiri mukati mekureva kuti izvo kana pane ari kuita zvinhu izvi, kana kuri kuda kwamari hongu, kana pasina kuda kwamari, ndakuitawo zvandinogona. Bheti apedzise zvese kusanganisira neniwo dai ndafa, chikonzero ndichararamireiko, amai vangu watafa, ndakutoendererawo mberi nezvakaitika izvi. Akakumbira akati, ndiri kukumbirawo pari kuisiwa guva raamai vangu, pasati paisiwa guva patange paitwa nekuti mubatsira ndizvaroda kuita. Pakavesiwa moto mukoma KB, pavesiwa moto wematanda, zvikanzi chibvisai matanda, kana pasati patonhora pasapa ngapacherwe. Vanhu vanofanira kuchera guva iri vanofanira kuchera vachiti tiri kutsva. Pari kudiwa veukama, pfekasheni zvakafanana nemagambutso, asi magambutso aya trauzi ngariendeswe pamusoro pegambutso kuti ivhu riri kupisa iri risapinda mukati megambutso. Vanhu vanotsva zvechokwadi. Vanhu vachirepa mukoma KB pakatopinda veukama nevamwe vakadzinga vabhadharwe. Chikonzero hakuna munhu achada kupinda pakadai so, nekuti zvakuitika zvakaoma. Pabvisiwa marasha, vanhu vakuchera, vachera kusvika patonhora pasi, vamwe vachiva vatanga kubatsira, ndobva racherwa guva. Racherwa guva kusvikira munhu avigwa. Avigwa kudaro, pamusoro peguva zvakare pakaisiwa mumwe moto zvakare wakavesiwa ipapo kuti wematanda, kamoto kadiki-diki kanga karipo ipapo. Ndokubva akumbira zvakare, zvikanzi ndiri kukumbira kenduru irare iri pamusoro ipapo ichipfuta. Chakashamisa vanhu vakawanda mukoma KB. Kenduru yakaisiwa pamusoro peguva. Kenduru tinoziva mhuri yeZimbabwe, kana kuine mhepo inodzima, uyezve kana ichipfuta inopera. Ende kenduru inopera ichiitira nekuti mhepo iripo yakawanda sei, nokuti mhepo ikarova ikawandira one side, side riri kurova nemhepo yekenduru rinodonha pasi richipera. Ndizvozvo. Kusvika mangwana makuseni mukoma KB kwakaita mhepo usiku, kenduru haina kudzima. Kenduru haina mbogara yapera, yakangomuka yakazara yakadaro ichingofuta. Muridzi anova ndiye mubatsiri, ndiye akaenda nemwanasikana, zvikanzi chiora kenduru iyoyo chiidzima, chikochera gomba ifutsire ipapo pamusoro peguva. Ndobva afutsira. Mangwana makuseni chavakatira kuita kudzima kenduru nokuitora, zvikanzi veukama chiende munoona pagomba kaita sei, ndokunotarisa zvikanzi bo kunyange patsikwa chero paine zvaitwa hazvina basa, asi tinoziva kuti hapana vavo vechikonzero vanga vachiona kenduru. Right. Vaona pakanaka. Day 1, day 2, day 3, day 4, zuva rechi5 mukoma KB rakazoonekwa riri zuva rechi5 kuvanhu. Chikonzero ndo rakazobuda vanhu pachina kuti pane zviri kuitika. Asi zuva rechi4 pane vanhu vakataura kuti vakaenda kune hama dzemufi kuti tiri kuona paguva paroratidza senge pakacherwa-cherwa, paroratidza senge pakafambwa, pane rimwe saidhi reguva rakadonha riri kuratidza kuti mavhu akadziriswa pasi. Zvadaro mhuri yeZimbabwe, vanhu vamwe panext door imba yechi3 kubva pamba pakaitika rufu vakataka kuuya vachiedzera kuti izvo vanhu vakaona mwana ari paguva achichema. Vanhu vakaenda kunotaura varidzi veguva kuti heiwe hazuva rechi2 nhasi tinonzwa paguva penyu usiku panenge pachichema mwana, asiwo panoenda kuguva kuseni vanoona pasina mwana, vanoona paine ratidza kuti pakacherwa-cherwa. But zvaitika ndezvekuti varidzi vemwana ndiwo vaikwanisa kuziva kuti vakaudzwa kunzizvo tanzwa pachichema mwana uku, mushure mekumbobvunza mwana kuti tashaya mwana mumba, vachibva vazodzwa nemwana kuti tanzwa kune mwana ari kuchema kuguva uku, vakaenda kanotora mwana vasina kuudza varidzi veguva. Day 1, day 2 vaina kutora mwana kuguva ikoko. Rechi3 vakarara hope dzekusamuka, havana kumuka. Mwana akasvika zuva rakutobuda, mwana ari paguva achichema, achichera guva nemaoko, ari mwana ne2 years, ari mwana musikana.
zvigumo zvese kusuka izvi vanhu vakaungana vari mukati mekutaura kuti ndo zviri kuitika pano vakaenda vakatora mwana wavo vatora mwana wavo amai vomotora mwana wavo vachibva vanyarara Sabhuku akataura mashoko ekuti izvo amai tanzwa kuti mwana wenyu akaonekwa ari paguva imimi hamuna kuya kuzotaura muridzi wagu haana kuzotaura asi semaonero enyu zvinopera mushe sei zvinozoomera kupi nokuti mwana wenyu ndakaonekwa paguva mwana wenyu ari kunzika kuwara maoko ndizvo here handina kuti ndoda kukutongai asi ndo zvakaitika zvikanzi hongu ndo zvakaitika but ndiri kumirira kufunga kuti zvingaite sei muridzi anova ndiani muridzi waguva akataura kuti izvo inini pachangu handidi kuona nondibvunza nokuti ndakataura nguva iripo kuti paguva pamai vangu vanoregerera mai vangu kana paine vakaita zvinhu izvi ngavandudze chii chiri kuitika zvakazoitika kepiri mwana akadzuka achichema usiku vakada kuenda paguva varidze mwana kuda kunotora mwana paguva ndokuti akakurwiswa munhu akavarwisa aive mwana vaikwanisa kuona vachirohwa asi munhu aivarohwa akasika vaone asi ruoko rwavainzwa richirohwa kwavari raitoti ndiri mwana mudiki asi chirohwa zvinorwadza kusvikira vatiza kudzokera kumba mwana akaonekwa akarara ari pamusoro asi sacheri akasuka maoko esa zvigumo chasiko zvakutopera ndope vakazokwanisa kuenda kwaSabhuku tiri kukumbira titaurirane chikonzero mwana wedu zvakare amuka ari paguva ndokuenda kumwanasikana uyu amai vako vaya paguva pavo taona pane mwana uyu asati sisu takauraya isu chaedu ndeyekuti tiri kuona mwana aripo mwanasikana akaramba akati kwete handitauri nevanhu ndakataura mashoko ekuti izvo ndiri kukumbirawo amai vangu vasati vafa pandiri kufamba ndine zvandiri kunzwa kana pane ari kuita zvinhu izvi asaita hapana akabuda pachena zvikanzi naamai vave neniwo ndiri kutaura kuti zviri kuitika pamwana izvi haisi nyaya yekuti ndini ndakauraya ndiri kutoshamisika kuti sei mwana achida kuti zvikuita izvi ndiri kuda kukumbiraiwo kuti paguva penyu pari kuwanika mwana wangu imimi nenditosingatifambi zvikanzi handifambi akaramba varamba kudaro mukoma KB vakanzi kana maramba imimi uyu ndokufonera munhu wakaimubatsira ndo zviri kuitika kuti kana varamba vapei mwana vadzokere kumba ndobva vapiwa mwana achibva vadzokera kumba mwana mukoma KB akaramba achinetsa kuonekwa ariko ikoko kuguva ndope vakazobuda pachena iwo pachivo mukoma weKB vawanikwa vakagara futi zvakare variko ikoko handizivi kuti akazouya nemaitidwe kuti vanhu vanonga kumakuva ndiari ndokuenda kwaSabhuku zvikanzi ndinokumbirira ruregero inini pachangu ndine chokuita pamurandakadzi akafa asi ndine mashoko andaida kuti ndisaudze mwana uyu ndiudze hama dzamai vake andakaitirana inini pamwe chete naamai vake zvatakakonana nezvatisina kuwirirana ende kufa kwakaita mai ava haisi nyaya yekuti ndinakavauraya asi nyaya yekuti inini naivo pane zvatakakanganisa tese yake iri nyaya yekuti amai ava vaifambidzana naamai vane mwana uyu akaonekwa paguva mafambiro avaita pamabasa avo asi vane kukonana nekusawirirana kwavakaita vakonana kudaro ndo pakasvika mai vakutanga kurwara vari mukati mekurwara kudaro kusvikira vafe asi mai ava vaiziva kiini chekuita musoro pamai ava asi vane vamwe zvakare vatatu vari mukati menzvimbo iyi vatatu vachona ivavo vakataura kuti ini ndichataura maererano nokufa kwamai ava asi ndinoda kutaura naani nehama dzamai ava kwete nemwana uyu vanhu ivavo vamwe vatatu vandiri kutaura ndichavaudza hama dzamai ava mwanasikana akati hamukwanise kuudza inini munoudza mubatsiri achibva shevedzera kutizo kana musina kuudza mwanasikana uyu garai nenyaya yenyu iwo mwanasikana udza hama dzekwamai vako dzisagamuchire nyaya kutaura kuno kwatiri kuita dzakaramba vose vakamira kuti vatakaudza mwanasikana kuti inini nanhengi tisu tine chekuita nokufa kwamai vako nekuti takanetsena pane zvakati then mozoenda kuhama dzamai saka nyaya yakamira yakadaro mwana kumaKB mukamuona maoko ake zvigumo izvi kupera zvigumo izvi nekuchera pasi zera rake iye pachake mukamutichera pasi hacheri asi andosikunza munhu ane mhepo yamugara iri kumutuma kuchera nokuti iye mwana mudiki hazvikwanisi saka izvozvi mwana achiri kuwanikwa here achichera guva iko zvino zvaasi kuwanika achichera but vakapiwa mazuva ekuti mukaita mazuva akati musina kuya kuzoudza mwanasikana takuenderera mberi kana pane zviri kuenderera mberi saka tamirira kunzwa kuti vachaenda here nokuti ndiri mukati mekutaura naSabhuku ari kuti neniona vanhu ivavo havasvikirane vasina kutanga vaona inini kana vachitaura vese vanotaura vari mberi kwangu asi kwangu havasati vasvika muri kuti imimi mwana ari kuwanikwa achichera guva mwana waamai wepanext zviri kunzi amai wepanext nemushakabvu vaishanda vese vaishanda vese pane zvavakakanganisa vachibva vatadza kuwirirana right
ndo zvakazokonzerera rufu rwamai. ndo zvakazokonzera rufu rwamai. Wasi kwete varipo tu chete, kune vamwe zvakare madzimai matatu vari mukati menzvimbo, asi amai vari kuramba uchiti handikwanisi kutaura vatatu ava ndichiudza mwanasikana uyu, ndoda kuudza hama dzamai vake. Asi mubatsiri ari kuti tangai maudza mwanasikana. Kana musina kuudza mwanasikana, udza hama dzamai vako dzirambi. Saka mhiko ndeyekuti amai vane mwana ari kuwanikwa paguva ngavatange vaudza mwanasikana akatsvaga mubatsiri. Vakadaro vozoenda kune hama dzamai vakashaya. Ivo vari kuti hatikwanisi kuudza amene kuti wai vasiri kuda kutaura zvavakatadzirana mudare ravo, uyezve imwe nhamba kana kuti mamwe mazita evamwe vanhu vakaita zvinhu izvo, wai vachiramba kuudza mwanasikana uyu kuti ihama dzake here, vagarisani here, amene kuti chii sikireti yacho tichainzwa nokuti nyaya ina kupera. Vakanzizvo hatizi kusunungura kana kuita chimwe chinhu kana musati maudza mwanasikana uyu. Mwanasikana achibva ashedza kuti kana musina kutaura neni makasa pakaipa mati ndechekupi igweru 0713938538 0713938538 muri kuti kudini neicho chekugweru. Tsika mwana tsika. hanzi amavhuko kanyemba na bhosho. Ndinonzi Frank Zulu pa the Green Valley, pariseko pa Green Valley. Tine chiziviso pano chiri kubva kuna baba Rafael Marambiza vari kukuwadzana 2. Baba Rafael Marambiza vari kuti vakanhonga maspecks kana kuti maglasi emaziso kumufakose last Sunday. Havasi kuziva kuti ndiani munhu akarasa kana kuti akadonhedza ka maspecks aya ndiye maziso, kana munhu wacho akarasa ka maspecks aya akaterera ka kumufakose anogona kunge angashanya ikoko. Please ngafonere ngabate baba Rafael Marambiza vari kukuwadzana 2 panhamba dzenhare dzinoti 0775 138 428 0775 138 428 0775 138 428 kana 0779 0777 971 349 0777 971 349 0777 971 349. Yes, number zvekare dzababa Rafael Marambiza i 0775 138 428 0775 138 428 kana 0777 971 349 ndidzo namba dzamunobata baba Rafael Marambiza vari pakuwadzana 2. kuti chichiri kumboitika usiku kureva kuti mune munhu ari kuganga munomu. Vanhu masikati zvakare kuma past 11 past 12 kiti yakatanga zvakare kufa kuchema kwayaite chi usiku kana isvika pane vanhu vakati ndiyo kiti iyi. Saka nyaya yakanisa ndiyekuti vakawanda vakavhunduka pamusoro pekiti iyi, nokuti kiti iyi maiti mukaitarisa maziso ayo aita kuti musanganise maziso acho aipinda aita senganobuda moto senganotosora. Saka vanhu vakawanda vanga vachisvika kuti hakuna kiti yakadai chikonzero kiti tinadzo isusu. Asi kiti chatinoziva ndechekuti mukasangana naye usiku mune motokari malights akatosha maziso ayo ndio panogona ngobuda kamoto but kasingatosori kekungoratidza kuti pane chinhu chiripo apa. Zvino masikati kana chitosora kudai so zviri kunetsa. Vanhu vaenda kwasabu karutaura kuti neniwo kumba kwangu kuna kurarika kiti chinetsa ichicho maradho. So vakafunga kuti makuriro akaita musha uyu, makuriro akaita village, usiku hwesara uchiitika zvinhu izvi. Apo kakiti kacho akasikakuru kakiti kadiki. Sabhuku ndikuunganidza vanhu. Sabhuku paakaunganidza vanhu mukoma KB pakamboitika nyaya yekuti vanhu vakamboita noise muvillage zvichinzi Sabhuku ari kugura minda yevanhu achitora vanhu achivaipa mastenzi vanyowani muminda yevanhu. So vanhu vakamboita noise. Mumwe munhu akanga apiwa pekugara naSabhuku akatodzingwa nevanhu. Munhu iye zvakare mukoma KB akatoudzwa nevanhu vakuti ukangoisa zvidhina ukangochera foundation chete chanetsana. So munhu uyu property yake yakatouya ari kugara mumaplastic. Kana nataura nyaya iyi kuri kuitika nyaya makukuziva vagare mukarwai ari kugara mumaplastic akamirira kuti avake, asi kuti avake hapasi kuvakika chikonzero. Vanhu vari kuchinga vachiti haukwanisi kuvaka mumba mumunda womunhu, enda unovaka mumunda waSabhuku akakupa munda iyi akupa nzvimbo. Tiri kutukana here? Tiri kutukana here? Inzwai baba pati. Sabhuku ndokuunganidza vanhu vachibva vaungana. Vana vangu muno matigere mune chisamiso chiri kuitika. Kana ndisingakanganisi zuva rechi2 muno mamuzi kurarika, mune kiti iri kufamba ichitenderera iri kuoneka nomasikati. Toita sei nekiti iyi? Totsvaga mubatsiri here?
muri kuzviona usiye zviri kuitika. Vanhu vakaungana mukoma KB, vanhu vakaungana mhuri yeZimbabwe. Kiti yepfe yapindira pamusangano ipapo. Ndokutoonekwa yatorara zvayo iri pavanhu ipapo. Kukiti yabva kupi katanga zvakare kublinga maziso. Vakomana vechidiki vakangora apa pamusangano. Wanachozvanza aimi kakajaidzwa kakitaka. Kakajaidzwa kitaka. Ndokungobuda mukoma KB. Handisiyo tokomana vekirango. Kanti vakomana vemadrugs. Ndokunotora chisimbo. Ndokuuya pakiti. Kukiti. Kiti yairire kunge belu. Katuchema. Ndokuru kechi 2. Kechi 3. Kiti kataka kubuda ropa pai mumuromo. Kechi 4. Kiti yange yachambira pamukomana pa chest pake. Ndopa yange yao. Vanhu kiti. Kusvikira abvisa ega. Kakiti vanhu vachishika kunomubvisa. Akabvisa iye. Kakasiye kaita maronda nokudambura nesheti. Ndobva kakandako. Pakakandwa ipapo ndobva kagara ipapo. Mukomana ipapo mukoma KB munhu akarowa kitiwa. Ndokutanga kutokanganisika njere ipapo. Akutorona nenjere. Akutobvisa hembe. Akutopopota akutaura. Munondibvisirei munomu? Handisi munhu akafanana nevamwe. Munondirambidzire kuvaka. Munondirambidzire kuvaka. Ndichavaka chete. Mukomana uyu ndiye akutaura kudaro. But nakujeni mashoko ari kutaura. Mashoko anoenderana nemunhu akarambidzwa kuita sei? Kuvaka. Mukoma KB musangano unokupera zvakanaka. Vanhu vakangoparara one by one. But veukama vemukomana uyu vachibva vatora mukomana uyu ndokutanga kumusunga. Mangwana makuseni vachiti iwo toda kutsvaga mubatsira kuna kuti batsira mukomana uyu. Mukomana uyu kumapasiteri mamwe museni ndiye Sarai achibva afa. Afa kudaro mukoma KB. Kiti iyai kubva musi uyoyo wayakarohwa uyoyo haina kuzotenderera mukati menzvimbo ishi. Yaingoonekwa yakarara iri panzvimbo iyoyo. Vanhu vachingona iri panzvimbo iyoyo. Vamwe vakashamisika kuti izvo iri kudyei, iri kurarama sei. But vanhu vainetseka. Ndokubva kwapera 1 week. Kwapera 1 week mumhuri yeZimbabwe. Kiti iyo after 1 week ndokunzwika zvakare yakutenderera, yakufamba zvakare, yakuchema. After 1 week mukomana tovikowe yanzwika zvakare yakutenderera zvakare muvillage. Yakuchema zvakare. Yachema kudaro mukoma KB. Sabhuku ndo pakataura kati mhuri yeZimbabwe ndikukumbirawo kuti titsvage mubatsiri. Tione kuti zvirumbu irifamba sei. Atidi kupumana munomu, atidi kutaurana. Ane zvaari kufunga nezvaari kuona hazvina chokwadi, ngatitsvage munhu anobatsira. Ndokubva kwatsvagwa munhu anobatsira mukoma KB. Usiku hwakaronga vanhu kuti mangwana pawanikwa munhu anobatsira kuchaende vakomana kunobhadhara mari mubatsira uye munomu. Kumapasi 1 dzeusiku Dora Sabhuku ndokuvhara nokwa. Sabhuku vana kudavira. Sabhuku vana kudavira. Sabhuku vana kudavira. Kuchibva kwazodavira munhu achiti Sabhuku mafunga mabvuma kuti muno mumuyo mubatsiri. Dambudziko nderei? Sabhuku akaramba akanyarara. Sabhuku akati ndiani? Zvikanzi davirai zvatiri kubvunza. Mabvuma kuti Sabhuku mubatsiri auye munomu. Ari kuuya kuzobatsira dambudziko nderei? Sabhuku marwariro here? Sabhuku mafirwa here? Sabhuku muri kurwara here? Dambudziko nderei? Tisati tadzokera davirai. Right. Sabhuku anokudavira. Nyaya iyi hatisi kuda mubatsiri munhu. Nyaya iyi ichatongwa nemisabhuku igopera sekungana kwamakaita yapera Sabhuku haiendi kunyenga kwamambo. Kana muchida dambudziko Sabhuku ita izvozvo. Sabhuku ari kumuka kuseni. Sabhuku vakamuka vachiti kuvanhu handisi kuziva kuti zviri pandiri ndange ndichirota here kana kuti zvaitika ndakateerera. Vari kuudza vamwe vanhu. Kwaita mumwe zvakare wefamily iyoyo ari kutaura mashoko ekuti kumba kwangu ndavimwa zvakare ndikaudzwa mashoko iwawo kureva kuti kwaiye kutaura kwange kusiri kurota. Ndokubva kwaenda kunoshevedzwa mubatsiri. Mubatsiri achibva auya. Kuuya kwakaita mubatsiri mhuri yeZimbabwe. Achibva asvika mubatsiri akati handisi kuda kuenda kure, handisi kuda kutaura zvakawanda. Sabhuku nemhuri yenyu biri apa. Munhu akauya kuzobatsira mukoma KB ndobva angosumudza. Murume akasumudzwa mukoma KB nemhuri yeZimbabwe ndiye murume uya ane 1 month auya munzvimbo uya. Zvikanzi baba sumukai. Munogara kupi? Ndokubva ataura kuti ndinogara muno muvillage. Iye ari panapa uyu ndiye Sabhuku wangu. Zvikanzi all right. 2. Kureva kuti muri munhu mutsva munomu. Makabva nenyaya yei? Sabhuku munhu asati apindura uyu. Makapiwa here tsamba
transferring letter kana tsamba inoratidza kuti murume weku akabva kwakanaka. Zvikanzi handina. Sabhuku makamutora sei, makagamuchira sei munhu asina tsamba? Zvikanzi ndiri mwana weZimbabwe, uyu mwana weZimbabwe. Chandakada kuti chiitike ndechekuti munhu afane kutambura nyika ino vakuru nzvimbo chiripo. Ndokusaka ndakaita sei, ndakamagamuchira. Zvikanzi wo baba taurai kuti kwamakabva sei. Munhu uya baba ndokutenderera. Baba taurai. Zvikanzi izvo kune mwana wemunin'ina waSabhuku kunzvimbo yandaigara akarumwa nekiti. Arumwa nekiti, vanhu vachibva vapomera kuti kiti yaruma mwana uyu ndiyangu, but kiti yake yasira wangu nekuti ndaisafuwa kiti. Ndozvandakadzingirwa. Ndosaka ndakazoya kuno. Ndosaka ndakadzingwa. Zvikanzi Sabhuku nhasi nyaya yemaunganidzira vanhu panapa ndiyeyi. Zvikanzi ndekiti. Mune zvipo zvamboda nditaure mubatsiri. Zvikanzi ndirei mberi nokuti kiti yamuka ichema zvakare. Tatomirira masikati anhasi nokuti inowanzoti ikava usiku inouya masikati. Vanhu vakaungana pamubatsiri mukoma kebi. Kiti yapindira. Kakiti kaya futi. Kakiti kaya. Kapindira ipapo. Zvikanzi zvandakuda kuita panapa ndezvekuti baba chinhu chauya ichi kiti iri panapa ichi hamuizive. Vari kubvunza murume uyoyo. Zvikanzi ina handiizivi. Bvunzai Sabhuku kana kuti pandakauya muno mu1 month iyi ndakatowana vamwe veukama, ndakatoona mumwe kuwirirana. Vabvunze kuti pavanouya pamba pangu, pavanouya patende rangu vakambosangana nekiti here. Zvikanzi handina kuti vanoziva. Ndiri kuti imi midavirai. Yes or no? Kiti ndeyani? Hamuizivi here? Zvikanzi handiizivi. Zvikanzi Sabhuku nditenderei. Panapa hapana vemutemo here vakafanana nemapurisa wangu kunyange vari pa off, asi kana vari pano basa vamiri mapurisa. Monditendera here kuti kiti iyi iende kumuridzi wayo. Asi zvandakuita pano kiti kana kuenda kumuridzi wayo nemuridzi wayo vanenge vasisawirirani chikonzero iramba. Kana yakuenda pamuridzi iri kunomuataka, iri kumurwisa, anenge amahwani. Zvandakuita kiti iya yangu nekuti yashaya muridzi. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Yemedio varoia vanapiro muba iwe. Zvikanzi kuliko na Sabhuku. Zvikanzi na Sabhuku inini handirambi kuungana kwaita vanhu pano haisi nyaya yangu. Inini ndinotungamirira vanhu. Zvido nokuchema kwevanhu ndozvataita pano. Mukoma KB zvikanzi munonditenderere ndichiendesa kiti kumuridzi wayo. Kusanganisira hama dzemukomana akarumwa nekiti akafa. Baba kiti ndokubva yangu mwaiwa mvura dzaikamwaiwa. Kiti ndokujamba. Kiti mukoma KB yakataka kuchera pasi nemakumbo, ikatarisa kumabvazuva ichichera pasi, ikatarisa kumavirira kumeodza nyemba kushame ichichera pasi kusvika gomba radzika. Ndokubva yaisa musoro wayo mugomba. Ndokubva yasimudza makumbo mashure mudenga. Ndokumisa musi wemudenga. Right. Yakadaro zvikanzi nemubatsiri panapa hapana muridzi wakiti here nekuti zvakuuya. Zvikanzi hapana. Baba muizive here imi? Zvikanzi handiizive ine. Papa mukoma kepi hapana akaona kubuda kwekiti mugomba iri. Kiti yange yatori kumusana kwa mjara uyu. Maiwe kutaka kurumwa nekiti yakatozobviswa nomubatsiri. Vanhu vachibva ipapo Sabhuku akanzi Sabhuku unotungamirira isusu nemunhu wako uyu. Garai maruva pasi. Wonai kuti kuvira kwezuva munomu munhu wenyu anenge abuda muno. Atisi kumuda muno. Sabhuku pachaka yakashidzira kuti ndozvandiri kutodawo muredzo. Ndokumbira kuti mundiregerere vabereki. Ndakaita zvinhu zvindege izvi asi ndekumbira kuti vanhu vakafana vanenge vanhu sokugara kunoita vamwe vanhu. Murume kusvika azotaura akati wangu kiti yanga iri yangu asi ndoda kukuzivisai kuti inini maitikiro ari kuita kiti aya ahaziriwo nokuti inini
chinhu ndakapiwa chiri chino wangu ndakaudzwa kuti chinoshanda sekiti asi ndaisaona kiti muupenyu hwangu. Kwandakabva uko ndiko ndakatanga kunzwa kuti kiti asi ini pese pazoitika izvo ndaisaziva kuti kiti asi kwandakatora ndakaudzwa choshana nekiti. Makapiwa kupi? Saka ndakapiwa kunonzi kumkumbura kuborder post. Munhu wandakandipa uyu anogara kumkumbura asi anotaura mutauro wekumozambique asi kumkumbura ndo kunobva kafiri makazho. Brafidza baba vanhu vakapiwa vachinzi chii? vane mushonga vakaenda vachinobatsirwa. Baba vanototi dai maiziva mari yangu yakatoshota. Munhu kana chigara muZimbabwe aitoenda kumhiri kumozambique achinorima ikoko. Kwai ndakatopedza mwedzi ndiri ikoko ndichibatsirana nawo basa muererano nokuti mari yandakanga ndanzi ndibhadhare pamushonga uyu yaisakwana. Ndikati regai ndishande hangu ndichibatsirana nebasa ndichigara ikoko. Tema ugari. Asi handina kuziva kuti zvinhu zvandiri kusoka apa zvakamira sei. Zvikanzi nevanhu ingano idzenyu asi zvekunuko muno muvhileji hamuna nzvimbo iyi chokani. Munhu wandiri kutaura mukoma KB akaita mazuva achigara parodi. Hapana ari kuziva kwaakaenda vakatozokuona munhu pasisina. Ipapo sabhuku izvezvi akashevedzera musangano akati ndiri kukumbira kuti mukanzwa ndichinzi ndapinza munhu muno zvisingazivikanwa nekomiti nevamwe vanhu please mundibvunze. Murume uyu wekuberekwa nekiti kuti wekubereka kiti mushure mekunge mubatsiri auya kuzobatsira anga nemhuri here? Anga nemhuri, mukadzi nevana 3 asi vana vake vese hapana ndochikoro. Vana vadiki nokuti 1 mukuru anenge ari kuma 5 years nematwins maviri vana vatori pasamo vachiri vadiki. Iye ari kuti akanopiwa mushonga kumkumbura nemubatsiri wekumozambique achiti ndiwe chii mushonga uyu? Nakwadzi varume munoziva kuti haufaniri kungorarama usina kusimbawo chiremerere pane vamwe, right? Saka ini handira kuziva kuti zvokuti kwaikiti zvese ndakazviudzwa asi ndaisaona sekiti ende upenyu hwangu kugara ndichigara nemushonga uyu handirambogara ndaona kiti asi pandakautora ndakanzi unogona kungoshere sechi sekiti asi handirambogara ndaona kiti kuti ndizive kuti zvinenge zvakuda kushanduka inyaya yekuti kwandakadzingwa kune munhu akarumwa nekiti asi vanhu vaingoti kiti yaruma munhu ndeyangu asi ini pamba pangu handira kiti ende zvechokwadi handira kiti. Sei paibvunzwa nemubatsiri kuti imi baba hamuzvizivi here airamba? Hanzi kuti ndikuudze muri yeZimbabwe nepanga pasvika nyaya zvanga zvakaoma ende hakuna izobvumogara neni. Regai tinzwe kuti wadiwa vateerera vanoti kudini. 0713938538 0713938538. Tsika mwana tsika. Madzimoyo. Ziri kuita kudiyana, ziri kuita kunyanguta na 24 minutes past 11 Monday 6 July 2026. Lekezani kati pasa wense apata basa kumanda ya National Heroes Eka kumweko kakuru kupendesa wakagambara dziko mwana wa Daga Major General Retired Evaristo Dziwema anatisi ya kansiku ya 25 Juni 2026 alina makore 63 ya kubaliwa kudziko la India kumweko kwa kanaenda karapiwa mavaka wense aleketeka alamirira ka familia wense arasenza nawo achileketeka padzuluka pa kusenza na mphamvu kukaita ka Major General Retired Evaristo Dziwema pabodzi kana wachinansi amwoka agogomeza kuti ndi munthu mweyo akafuna lini kakuona bzindu bza mangamanga bzichiitika bzakaswada koma akafuna kakuona bzindu bza kwengwe bzileka munjira chaiyo bzichiphatiwa kubulikiza kana kuchibwidika pabodzi kana kusenza kumweko kwa kaita tinenge kati chikupasani mafala yanenge yachichokera kumadziko ya kusiyana pabodzi kana wense anenge achiponda masamba mambuyo kama imfa ya Major General Retired Evaristo Dziwema 25 minutes past 11. Rigiti vote 26 minutes past 10. Nasi makabatsireko muri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe rekandire vano kureva ndire mukati mekupfapfaidza mukati mekutsutsura muri yeZimbabwe weekend mukoma kepi ndange ndiri mukati mekubvunzwa nevanhu zvakamira seiko panyaya yamunyaradzi rega ndirive muri yeZimbabwe ndichiti update nyaya yemukomana wekufira kuzombe mwana komana achibva kugogo kwashenjelere achibva mukati menzvimbo yepachimuowa kana kuti chidoma asati avigwa achiri mumochari yekukwekwe ndokutaura kuhama dzake. Hey, kana tisingakanganisi iFebruary ndizvozvo paakashayika aonekwa akafa
munzvimbo ine vanhu zokushanda zvokukorokoza akazowanikwa ari munemwe mugodhi unocherwa goridhe manga mune mvura. Mushure mekuonekwa pamusoro pemugodhi paine heti yake akazozivikanwa kuti ndo maari. Ichokwadi paakazobudiswa akabva aonekwa ndo maakabuda. Azobudiswa pakaitwa tsvakurudzo. Mapurisa vakakatora mutumbi, vanhu vatopiwa vekukama munhu kuti ngavadzokere nemunhu wavo kumusha aende kunovigwa. Vari murodhi kufamba nemutumbi, ndo pakataka kubuda mazwi ekuti izwi rinobuda pamufiri chitizwa hamukwanisi kuti muende nenikumba. Chikonzero pane zviri pandizvisiri zvakafanana nemamwe mapasi. Kana driver sokureva kwandiri kuita uchiziva kuti hauna chakadi changu muhomwe mako, usaenda neni kumba, munopararira murodhi. Endi veukama vakatevedzera mashoko akatorwa nemufi. Ichokwadi nanhasi asati avigwa nekuti kwakanzi kana musati maona mapasi angu musandiviga. Saka nanhasi mukomana achaita sei? Asati avigwa. Ndine nyaya yandinayo mhuri yeZimbabwe yekumutora shanga yemuroora akaita 7 years ari pamba asina kumubata budzi. Kana pakabva zvapo kuratidza kuti panobata hapana chakamboitika, asi akazobatwa mushure mekuuchikwa. Auchikwa kudaro ndobvanzi nemubatsiri, ndoda kuuya pamba ipapo ndizotaura kune verudzi rwako kuti vedu weyo mwana wemurege aite mwana. Hey! Tora vaunofungidzira ndive ukama, usavatya kana kuvavhundutsa, but vashevedze pano vauye pano. Kana vakagara ndivaudze kuti ndati mwana uyu akasikwa ine mbereko, but sei asingabari. Ndiri kukumbira kwamuri veukama mwana uyu ngaite mbereko. Hey! Veukama vakati kudini? Zvakazoitika kukuva KB. Mwanasikana uyu musi waita budzi, verudzi vese vakaita mapofu. Vanhu vanosvika 16 vakataka kusaona ari mapofu. Daniel Oshiwiri Benefo wakachiwemba kiminiki asha. Muri kuti vanhu verudzi vanosvika 16 16 vakaita dambudziko rokusaona kuti vefunira kuri kwaitika zvakari kune zvakaitika. Asi mubatsiri musi wabva ipapo achidzokera kumba kwake akamuka kusenda akazorwa chimbuzi muri wese. Zvakawanda ndo zvaita kuti nyaya ndiuye nayo pano. Ndine nyaya yepa Epworth yamai vane 7 years vashayikwa vasingaonekwi. Veukama ndokugara pasi hatisi kuona amai ava. Toita sei? Umwe achibva hanzi ari mwana, umwe womwana zvakare anoti kuna amai ava mwana nokuti vanhu amai vavo vanoberekwa pamwe chete. Ndokubva hanzi naamai chaivo chaivo vemwana uyu. Veduwe ngatiende kupolisi tonovazivisa kuti amai hatisi kuvaona. Uyo mwana uyo wehama yaamai ava achibva ati imi muchigara ikoko, sezvo inini ndiri kudhuze nekupolisi, chiregai ndinoripota ndovaudza polisi kuti tina amai tiri kutsvaga pinazi mifananidzo yavo ndinayo, chiregai. So pa 7 years idzi vamwe vese vari kufunga kuti munhu akatoenda kupolisi hakuna chakaitwa. Hapana. Munhu iyeye mukoma KB pa 7 years idzi akauya nehembe kuzora kwazuro achiti bhegi ramai venyu nenhumbiri. Nangozorona rumba mangu uye nhumbi dzamai venyu idzi. Mwana ari kubvunza kuti imi 7 years zeshaya mai tese tiri kutsvaga mai, ko hembe madziwana sei mumba menyu? Dzauya sei mumba? Ndobvaita zvekungorama ndobva siya hembe twash ndobvarwa pasi achibva siya hembe pamba. Vanenge vachida kukubatai vachikupaika nyaya pamwe chete nekutsvaga nhamba dzavabatsiri munobatika papi? Ichokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomerwa ndati nhamba dzisinganyadzisa. Munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti 0736 26 35 36 0736 26 35 36. Panhamba idzi muri yeZimbabwe dzinongofonwa chete, musadzibhipa. Uyezve kana maakudzifona mune zvamuri kufungidzira munokumbira zvandinoziva, torai popoindi nebepa, musati mafona makatobata. Kana dziri nhamba ndichikupai hamuchatsvagi nhamba kana pokunyorera takabata foni, ifoni vakawanda tobva tatsodzora. Ndinotenda papa Isabel havasati vapedza. Mukoma KB nyaya ndinayo panapa kam, ndine nyaya yakafanana nezviziso pandinichitaura. Wani nyaya iri pachitungwiza pauniti ewo apasi kufambika manheru, kunokwa kwemadhosi, kubiwa kwezvinhu zvevanhu kwanetsa munzvimbo, kufamba manheru chako kwakutonetsa. Uniti ewo chitungwiza mati kunokwa kwemadhosi, kunokwera vanhu wadho usiku. 1 kurohwa kwevanhu, kubiwa kwezvinhu. Yakunasike nzvimbo isiri nzvimbo yemune dzimwe dzevamwe. Mazuva anatiri anaya kuri kutinetsei. Ndobva ndabva ipapo musati maenda mberi. Icho chokuchitungwiza vagari venzvimbo iri kuitika zvinhu izvo vakaenda here kumapurisa? Ichokwadi mukoma KB tikuenda mapurisa, but nyaya iripo ndeyekuti isusu tinoshanda nemapurisa. Kana tawana munhu tinobva taripota. So far nhamba ikawanda haina vanhu vaitaona, asi zvinenge zvichiitika. Madhozi anenge achinokwa zviri kuitika nguvai? Kuitika usiku, pakati peusiku.
kana mukada kubvunza pane ari kudayira hapana anodayira anenge ende akangonyara munhu wese anotobvunza ari mumba ari kusvika kuti sei kubuda pansi zvakaoma ndobva ndabva papa mukoma kepi ndobva ndapindira pachegutu kuchegutu kwanetsa nyaya yekubiwa kwemombe pane nzvimbo yanetsa kubiwa kwemombe mombe dziri kubiwa zvibasa asi ndichazoita mukati menzvimbo yechegutu iyoka kubiwa kwemombe kuno kuitika kuti pane mumwe munhu ari kutozivikanwa mukoma kepi nokuba mombe asi kusungwa kwacho kuri kunetsa asi ndichiri netsvagurudzo yekuti ndimbosvika kune vemutemo kuti wai munhu uyu achiita zvinhu zvebhati patori nemwe nzvimbo neumwe umbowo uripo bhatari ndachidzoka pagoita mashiripito zvakare evamwe vanhu vekuti pavanonosvika chida kupa umbowo vanotaka kumhanya brain kwozoita vamwe vakadonha vakuda kunopinda mukoti muri kuti pane munhu ari kuzikana nokuba mombe kuchegutu ichokwadi akamangiwa akaenda Yes. anotakura nenthawi itara anenge wabwerera ichokwadi uyezve mombe dzake hadzikliwa sezvinokliwa dzimwe dziyadziya wanokontora mupurisa ega chingoti uya ukliye mupi panapa zvakawanda zviri kuitika pamunhu iyeye endi ukadaka kuenda kunoita umbowo yese uri kurwara vamwe vamwe vakatodonha vachipinda mukoti vachida kumira panyaya yemurume iye yemurume iyeye andimaona so zviri kuitika izvo andika ndobva ndabva ipo pamukoma kepi ndobva ndapinda muguta reharare rodhi inobuda kubva muglenora ichiyambuka Glenville bridge repa Glenville rinonzi Amalinda right tichienda kunopinda kuFidelity bridge iri aripesani mota ibridge riri 1 mota dzinoita zvokumirirana dzimwe dzikadarika dzimwe dzikadaro saka iko zvinhu pakatoiswa polisi inokwanisa kuti vanhu vasanetsana vanogona kudonha mubridge kana dzogona kulokana mushure mekuti ata sei makwikwi pane polisi zvadaro kuuye kwakaita polisi yakatombobatsira kuti vanhu vakwanise queue yedzimotokari kufamba nokuti dzinopanana mukana iko zvino zvirodhi yafa kudaro rodhi dziri kugadzirwa mukoma kepi dzakawanda kuti dzona dzine matutu emagravhio arimo kuti dziri kuita sei dziri kugadzirwa but pani nyaya iripo pamusoro pekugadzirwa ipapo rodhi i1 isingapesani mota zvakanyanyisa kana kuti dzinongopesana kuti dzigone kupesana asi iri diki saka zvakaita motokari dziya dziri kuya dzichidira gravhio kana kuti matombo ekugadzira rodhi dziri kuti pane gomba ndobva dzinosiyetsesa chi gravhio saka rodhi inonesa kupesana mota saka yakabva yaiswa mamwe matutu egravhio pakati perodhi iyoyo saka 1 pane nyaya yekuti mota dzinomirirana kuti dzipinde pabridge saka dzadaro zvakare pakati perodhi dzisati dzasvika pabridge dzikasvika paye panenge pane dutu apa pesane mota pakuda kuti munhu anokontrora ipapo vanenge vagara vari mukiu kuti vavhure mota iri kuseri kwedutu ipinde inogona kuita 5 hours kaisati dzapera like nezuro mukoma kb mota dzikapera mapasi 12 pabridge reamalinda usiku dzakaloka kwete nokuwanda hongu dzakawanda yes but apachisina road yakavhara ya one way 2 bridge rinoda mota kupinda 1 saka vari kuchema nokuti hongu tinozviziva kuti rodhi iri kugadzirwa matutu mamwe akaisiwa murodhi aya dai akasina kuparadzirwa kuti rodhi ivhurike ichokwadi ndinofunga kuti mashoko aya even honorable minister mona vetransport and infrastructure development vanenge vakachibata chimuti vanenge vachinzwa kuti please apo pari kugadzirwa ka inonzi chi mbudzi interchange ichokwadi right kusanganisira Amalinda tibatsirewo kakuitira kuti motikari dzikwanise kufamba mune zvakanaka ichokwadi apo road ichita sei ichigadzirwa nokuti kuzopedza 5 hours baba Isabel Amalinda mukoma kp kana waenda na 7 unofanira kuyambuka bridge na 9 kana na 10 yeah 2 hours zvichena kumberi haupinde pashata ndofunga kuti mashoko asvika kuna honorable minister mona pari zvino ndite mukoma kb nyaya ndoda kutaura naye panapa idzi paka mutora shanga chiri kuti kudiniko chakumutora shanga nyaya iyi mhuri yezimbabwe ndiri kukumbira vagari vari munzvimbo yekumutora shanga tifambidzane chikonzero kutaura kuno kwandakaita kwandiri kuita kune vamwe vanhu vakaoma musoro vari kupedzisira kuti vakatomira mutori nenyaya yakafanira kuti urwere huri mukati menzvimbo kune mwanakomana anove first born vamwe mai vakabereka vanokwana kuita ivo 4 pa4 first born mukomana vamwe vese 3 vasikana vanhu vandiri kutaura vanasikana vadikana
vakatoroorwa vakaenda kuvarume vavo. Mwanakomana uyu akazoroora aine makore amwana kuti 24 years ndopa akazoroora. Aroora kudaro ane 7 years asina kuita mwana. Asina muri kuita mwana kudaro. Mwanakomana uyu aingodhakwa achiita zvipi. Mukadzi wake ndiye akaroorwa kubva kuvabereki vanonamata vatori vafundisi kune rimwe kereke. Ndo vakwanisa kumuudza kuti mwana pavakagara pakaoma plazi rinenge uri kuganyirwa vakazama nokuzama but hapana chinhu chaitika. Mwanasikana akazofamba ndokuenda kune imwe nzvimbo inobatsirwa vanhu ndokubva asvika ipapo kwaanobatsirwa kumunhu mukadzi ndobva asvika kunobatsirwa kudaro. Aenda kunobatsirwa akanzi chatiri kuda ndechekutizo toda kuti tigopinda mumusha menyu tigotora ivhu nokuti wakagadzirwa uchangopinda but dambudziko ranetsa nderekuti hauna kugadzirwa nomunhu mumwe chete vakawanda vakakuzama vari munzvimbo ishi. Baba Isabel, muri kuedza kutaura kuti muroora pakaroorwa achisvika mumusha akasvika achiganyirwa. Akasvika achiganyirwa. Akaganyirwa nevanhu vakawanda. But namba yakazobatwa apa ndeveukama. Right. Vasina kuisira ukama havana kubatwa. Vakatotaura vachinzi kana muchida kuti titenzere kuti apa tiri kudhila neveukama nokuti tinoda kutora ivhu remumusha umu tigoshanda naro. But munhu enda unodzidza veukama vaungane ndigouya ipapo ndobva vaunganidza zvikanzi una chaunotaura ukataura iwewe mangwana unomuka wakasungisa uchinzi wapomera kuti wananga vanhu kuvapuma uroyo. Pavari kuungana vaudzi chokwadi chako akamira mberi kwanhu zvikanzi ndiri pano hama dzangu kana ndichisimuka panapa ndonzwa kunyara kana kusvoda. Ndakaroora mukadzi kudhara vandinina vangu vese vatori nemhuri but handina mhuri asi kwandinofamba ndinonzi ndakakanganisika ndatsvaga munhu anondibatsira. But mubatsiri ati ndikuzivisewo veukama kuti ndiri kukumbira kuti ndite mhuri akana kuti ndakuda kuchita mhuri yangu Kana pane vakandibata kana pane vakandisubata vandisunungure. Handina munhu wandananga but ndati ndikuzivise veukama kana pane vanoziva chiro vasiri veukama vedu aende vaudze kuti mwana uyu ari kuita sei ari kukumbira. Vamwe vakasimuka vachiti asi pane zvauri kuziva here kana pane zvauri kuziva taura wachibva kwasimuka mubatsira akati aiwa ndini ndati mwana ngaakandibembera nokuti mwana wenyu atori munhu akakwana paaramu but ane kukanganisika kwaakaitika but zvakaona ndiri kuzviona zviri kuti ivhu rakatorwa ndiri panapa zviri muukama. Vamwe vakatosimuka vachitora mwe vachiti hatidi kushandiswa isusu ngaende adye mushonga uko vari kumadhirani kugona kubatsira vanhu ngavaindi vauchi kwoko. Vamwe vaisimuka vachitora chi mashoko avo zvikanzi right kwakatosumwa vachiti kwanzizvo ndo zvinoita mubatsiri here izvozvo instead yekuti ungopinda musejeri mako ubatsiri vanhu saka kuunganidza kwawatita isusu kunobatsirei vanhu vanotora zvakasiyana. Mubatsiri achibva aenda aenda mukoma KB achidzokera kumba kwake amangwana makuseni akamuka akazorwa chimbuzi kana ndichiti zvimbuzi muri yeZimbabwe muviri wese kusanganisa mumusoro. Ndichitaura nemubatsiri anoti handigoni kutsanangudza. Chandisati ndagona kutaura ndechekuti handizivi kuti handina kudyiswa here nokuti hapana panga pasina. Vanoti vakaita zvavakaita chikonzero pakurarama kwavo havashandi nemhepo imwe chete. Vanoti ivo pakunodzokera ndakazviitwa kunzi inini handifaniri kudzokera mumusha umu kunobatsira mwanasikana right. Asi vakadzokera vanoti ivo havana kupinda mumusha vakamira kunze kwemusha vakatumaona vanoshanda navo vakaridza mbira. Ndiri kukumbira vagare kumutora shanga kune vabatsiri vakasvika munzvimbo iyi vairidza mbira vachiridza hosho vakatenderera yadhi inogara mwanakomana uyu kana kuenda kuita ka 4 but pakazoda kuita dambudziko nokuti mwana uyu akavakira muyadhi yababa vake naamai vake vese vapenyu right. Amai vake vakataka kuramba inga ndiri kuenda kuchechiwani zvavari kuita zvinoita here izvi zvokutendera nenga pamusha wangu zvikanzi inga ndakakubhira wani. Baba vakatizvo kana kuri kuti mwana ari kuzviitira dambudziko rakamwanidza vanhu vaya hatinyariwo here kuita mwana akadai so ikuti ngori nemane vavakuwasha panapa weni muzukuru hapana. Ndobva atenderera zvikanzi takupinda mumusha zvikanzi right. Zvandakuita panapa ini ndezvokuti ndinokuvimbisai kupera kwemwedzi nyaya yacho iri nenguva kai kupera kwemwedzi uku mwana uyu ari kujamba ari kudarika chinove chiratidzo chokuti mukadzi ane pamuviri kana aite pamuviri enda unoudza vamwene vako kuti mazuva angu adarika. Muroora ndiari kuudzwa but paiudzwa muroora izvo vamwene navatezvo vanga vakatogara pasaida zvikanzi ndiri kumhanya nedare iri but vana ndakagara navo panapa imimi muripo muunzwe zvichaitika mangwana
baba vakati ndizvo ndo zvatiri kuda, ivo amai vakati ndo zvatiri kuda, but amai vangawanika kuneta. Zvadaro mukoma KB, mwedzi wakadarika, mwana achibva adarika, zvikanzi handikuni kuzvitaura kuti kungoende gara yakareba, regai timboona wawepiri ndo pakazoudzwa kati mwedzi uno wawepiri mama handina kuda sei, zvikanzi wakanyararirei mwedzi uri wokutanga. Mwana akatotukwa zvekutonzi zviri nani kudzokera kupisha kwenyu, wakanzi mwedzi wokutanga nhasi mwedzi wechitundu pari kuzondiudza, saka uri kundipuma kaini, sei usina kundiudza pamwedzi wokutanga? Akati aiwa sezvo takatagarisa tinokubata chokwadi, but ndiri kukuudza kuti wamwedzi wechipiri. Zvikanzi allright, pabata kudaro. Mwana uyu akatorwa nemubatsiri ndobva anogara kumba kumubatsiri kwe1 week achibva azodzokera kumba. Adzokera kumba mukoma KB, mubatsiri every month akanzi pamadhesi ako awaienda kunguva akwana unofanira kundonishedze ndiri kumba kwako. Nguva ikakwana iyoyo mubatsiri aishedzwa kumutora shanga unosvika kumba uko. Simba rimwe randakaona mukoma KB akabvunzwa kuti waita mazuva mangani uchienda panguva, ndobva ataura nhamba yemazuva. Zvikanzi nhamba yemazuva iyoyo kana yakwana ndinofanira kuuya panapa, ndinorara pano pamba pako pano. Mazuva akadarika ndichirara newe, aurari nemurume wekumba mako, ndini ndicharara newe mumba maunorara. Mazuva akakwana ndodzokera. 9 months kusvika dzakwana mukoma KB, apa zina kuzoita 9 dzakazoita 7 nokuti 2 dzekutanga angasati avaudza. Dzakazoita 7 months. 7 months mubatsiri aende kumutora shanga achidzoka. Ndo pakataura kunziso ungeridza veukama. Zvikanzi veukama ndina kukumbirai, mwana uyu mwana ari kubata pamuviri apa nepechokwadi apa achabata mwana, but ndiri kukumbira ndakutora ivhure pano, kana pana ane zvaakaita pamwana uyu ngaende apfugame pamwana uyu amutaure amuronore. Kana musisazivi zvamakaita, ndiri kukumbira wese ane zvakaita pamwana uyu kuedzesera kana kuita ngaatore mvura ise mumudende. Asi mvura pechiswa mumudende inocherwa nemukadzi akazvitakura uyu wokudirira mumudende, iwe ukamwa mvura iyi womufuridzira mvura iyi pamudumbu rake. Ndosvoka zvamunoita. Anoziva nechakaita anongotora mvura wodirirwa mudende, but anodira mvura iyi ndiye mwanasikana ane mudumbu uyu, odira mumudende wamakabata. Asi mudende wako uyenawo wega, tsvaga mudende wako wouya nawo, iye wochera mvura mugomo wodira mudende mako, iwe womwa womuti padumbu rake chete. Ndati musabata mishonga. Asi kazviitwe nemunhu anozoti pane zvakaita. Pakaitwa masikireti mukoma KB, pakaitwa masikireti yevanhu 3 ndovakwanisa chiri kuenda mwanasikana uyu, vachisvika manheru vomuita manheru. Akazotaura kuti ndovanava ndovaita zvinhu izvo, but pane 16 musi wapona mwanasikana uyu akanzi usaenda kuchipatara. Ukanzi mazuva akusvike kurwadziwa awakanyoresa kuchipatara, zvese ita hako madhesi aurifunza kuti wakwenda kuchipatara usaenda, muyandizo kutora inini. Ndobva azotorwa nemubatsiri ndobva aenda naye kumba kwavo. Musi wapona pane vanhu vanokona kuita 16 vakaita mapofu veukama. Hey! Kusaona pa 3 hours veukama vangatozivana kuti ndo zviri kuitika. Shoko ranga rasvika mama aingoti anzwa chete kuti nenge ane mwana. Shoko rekuti nemakorokotoyi vachitaura kuti nemakorokotoyi nekuti ndiani kuti rotaita mwana abatsirwa. Munhu achaoni paaripo panzira makorokotoyi ipapo zvadhakwa. 16 apo pane 3 vanga vaenda kunokumbira regera vachidera dumbu, kunoti vangari vangani 19 veukama. hama idzi ndedzemurume kana ndedzemudzimai? Ihama dzemurume, kwakaroorwa mukadzi ndo dzanga dzakabata muruoko. But inzwai mukoma KB, vari kunzi ivo vanhu ava haisi combination yekugadzira mukadzi uyu vari pamwe chete, umwe neumwe aita zvake. Hey! Saka izvozvi veukama vacho nedambudziko rokusaona here? Right, vane ukama singauriko zvino 7 vakuona mushure mekuenda vega vachiti zvapakatero taifungidzira pamwe muri kunyeba, kusanganisira vamwe baba vanotori sabhuku vakabvirwa nevana kuno kuHarare vakanosumudzwa kunzi baba kana muchizviziva handei, kusvika zvikanzi itai taurai zvamakaita mudhara akataura zvakaita mudhara akatakakuona. Hey! Saka tine vanhu vasati vaita sei vabatsirwa izvezvi vasingaoni vari kunzvimbo yekumutora shanga. Ya zvakaoma. Mwana kana kuti muroora uyu akabatsirwa nemwanayi, Ni mwanakomana. mwanakomana. Kutaura kuti kwandita mukoma KB pane 5 days nezuro ndopa vakanzi endai kuchipatara. Ya saka veukama vari kuti kudini mushure mekuzikana kuti vane chekuita? Mukoma KB kune runyararo nenoizi iri pasi, nokuti vamwe vari kubuda apa vanotozikana kumasheshi vachinamata.
kuti vachienda kunotaura kuti ndine chikuita ari mufundisi wekereke zviri kuoma. That's why vanhu vachiti nyadzi dzinokunda rufu. Ndizvozvo Vanhu vari kunyara. Ende pane musikana ane 19 years mukoma KB. 19 years asati atowanikwa ari pakati pevanhu ivava. mutora shanga. Akazvitora kupi? 0713938538 chirongwa boshongora segment ichi machunzirwa nevasawina vedu veexpedite DNA Zimbabwe. 20 minutes to 1 ndo pafika nthawe pale manje. Ndinonzi KB Kanyemba Bonzo, ndakamirira kababa Isabel. Munongovabata pa 0771 545 025 0771 545 025 kana mune nyaya dzamuri kudaka kuti dzitsudzurweka pachimoti pa namba idzi tapota musabipa. Ndichakusiyani kana Mesauto Mesindlove tigumane mkati mabzinango bzirongwa.